made this. Tsano. Tsano mukuita sei? Zvibweni Tsano, meno kuti Tsano muri ndezvona. Andromboenda hangu pamashops apo. Ngomba pamashops makara muri kubva kubvika. Andrikutobva hangu kumba uko kwenda mbotirega nditombofamba hangu ndimbotwasanza makumbo ndichienda kumashops. Apakadara ine nduru ndachingotofamba saka tongoendawo kumashops. Inyi wakabvumira sei Tsano? Inyi wakaomawo. Akungodaro tiri moyo. Mungu jingirisa chini. Apakanaka. Tiri yako kumba. Kumba kuna. Vana mama ndo vaitosavo mire ndimbotoona kuti hallo aiwa handina kukangamwa iyi zvabva zvatonaka manje pano ndine mukwasha wangu aiwa chikwereti chako che$60 chopera kawanda ndichingotosvika pagrowth point ndotokupai mari yenyu ndine mukwasha wangu nhasi zvakanaka asaka alright ndokupa mari yako handichingotosvika nokupa $60 yako haimbosiri mari ndotokupa iri 75 ndotowedzera neimwe anonga unyatsoona kuti mukwasha wangu ani mari alright hallo mai makadini ndasangana nemukwasha akakuno kune mama kuno aiwa ngendimudze muchiita nomboiwa here $200 hambotoiwe atobereka bhegi anenge abva kutonokora chako neuyi nemari nebhasikoro reyara baba riya aiwa haisi nyaya kwakaereta mari 130 aiwa saka inenge yava mari Tsano. Pane zvandasiya kumba uko ndodzoka. Imimi ndimirire pamashops. Ndimirire pamashops. 2 minutes chete Tsano. Pakaipa. Ndatosiya mari yacho. Zvino ngazodi. Mutorina mungori nehembe yandangida kutosiyira mukomana wepashop. Munongonimirira pashop. Ndouya. Tsano mukono ndafanira vanhu